Mazita mubati wechigaro regai ndisire nguva ino kune muwerengi wesoko atipi shoko rederanake. mangwanani akanaka shamwari dzendo pamusoroi The recording has started. pamusoroi bati wechigaro. Ndichatanga kuverenga kubva kuna Mateo 28 verse 16 to 20. Ine musoro weshoko uri kuti kusvika pawadzidzi kwakaita Jesu kuGarirea. Verse 16. Ipapo wadzidzi wane 11 wakaenda kuGarirea kugomo kuya kwawakarayirwa naJesu. Zvino zvawakasvikomuona wakabva wamunamata, asi wamwe wakaramba kutenda kuti ndiye. Jesu akasvika pavari ndokutaura nawo achiti, ndini ndakapiwa masimba okudenga nepasi. Naizvozvo imi endai mundodzidzisa marudzi ose awanhu, muchivaombeka muzita raBaba nereMwana nereMweya anoyera. Verse 20 yogumisira pachikamu ichochi. Muchivadzidzisawo kuchengeta zvinhu zvose zvandakakurayirai. Onaika, ini ndichawa nemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwepasi. Tichiverenga kuna Zviito chapter 3 verses 1 to 8. Ine musoro weshoko uri kuti kurapwa kwechirema. Zviito 3 1 to 8. Zvino rimwe zuva Pita naJohani wakanga wari paimba yokunamatira Mwari nenguva dzechitatu dzamasikati, zuva rorerekera kumadokera panguva yomunamato. Zvino parimwe zambara guru reguta iri rainzi Zambara Rakanaka, paiva nomunhu akanga ari chirema kubvira pakuzvarwa kwake. Munhu uyu aipota achitakurwa achindogadzikwa pazambara iri mazuva ose kuti agokumbira mari kuvanhu vaiuya kuimba yaMwari kuzonamata. Zvino kuzoti murume uyu aona Pita naJohani wari kupfuura wachienda kuimba yaMwari, akabva avakumbira kuti wamupewo chipo. Zvino Pita akamutarisisa ndokuti, tinangise. Munhu uya akawatarisa achifunga kuti, uda ndichapiwawo kamwe kanhu zvako kubva kwawari. Ipapo Pita akati kwaari, ini handina zvangu mari, asi ndichakupa chimwe chinhu chandinacho. Nezita raJesu Kristu weNazareta, ndinokuudza zvino kuti simuka ufambe. Ipapo Pita akamubata ruoko rwake neruoko rwake rworudyi, akamubatsira kuti asimuke. Pakarepo makumbo echirema ichi akabva asimba. Verse 8. Ipapo uya akatanga kufamba, akaendawo nawo kuimba yaMwari, achifamba achisvetuka achirumbidza Mwari. Chiverengo changu chekugumisira
ndiri kuchiona kubva kuna Jeremiah 29 verse 11. Sorry. Ine musoro weshoko uri kuti Jeremiah anonyorera waJudha weBhabhironi tsamba. Verse 11. Zvanzi natenzi, ndinoziva zvinhu zvandakakurongerai. Ndakakurongerai zvinhu zvokuti mugare zvakanaka, kwete zvinhu zvakaipa. Muchatarisa zvakanaka pamazuva achauya. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake ngekuti nderechokwadi. Amen. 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 Mazvita mbiya mazaiwana nekuverenga kwakanaka. Pamusoro imubati wechigaro handina kubata zita kuti ndiani vari kutitungamirira mangwanani ano. Pamusoro ivafundisi vese vari paplatform ino, mufundisi mudambanuki pamusoro vanamai vese, pamusoro ivana baba, vakomana nevasikana vangadai vari pakati pedu. Ndoda kutendawo Mwari mangwanani ano nemukana wandawana kuti nditaure, ndiite share the word of God kune vadikani vari paplatform ino. Chitenda Mwari zvakanyanya nechipo cheupenyu chavanotidashidza nguva nenguva isakafanira pasi pechigaro, asi Mwari vanotiitira zvakanaka. Ngatinamate. Ndoda kukutendai Mwari munguva dzemangwanani ano, mazviita nekungotiita gadza mangwanani ano paplatform ino, tichinamata nekukutendai nezvamunotiitira mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai Jesu apo tauya kuzonzwa soko renyu mangwanani ano. Vhuraiwo mwoyo yedu, vhurai pfungwa dzedu Mwari, kuti tizwe kutaura kwenyu Mwari. Hatigone Mwari tiri tega, asi tinogoneswa nemi Jesu mangwanani ano. Tikunamata Baba wemasimba ose, vanorwara tanga tiri kunamata, tiri kuti Mwari porisai nekusimbisa. Vari kuchema tinoramba tiri kuvatondera. Chivaiwo neni Mwari tandichataura nevana venyu mangwanani ano, muzita nemuropa raJesu. Amen. Mubati wechigaro handisi kuziva kuti ndiri kunzwika zvakanaka here. Mungu muri kunzwika zvakanaka mazvita. Mazvita ndanga ndati pamusoro ikare kune vanoremekedzwa wese. Mangwanani ano ndiri kunzwa kukosherwa zvakanyanya. Chengetwa kubva gore richitanga kusvika patiri mukati mezuva ranhasi. 1 June taapakati nepakati pegore. Hakusi kugona bauku kana kungwara, asi nyasha dzaMwari dziri kutichengeta. Kune vadikani vedu vangadai vaida kunge variwo mumunamato uno, asi nekuti nguva yakakwana havasi pakati pedu. Akatoda kukutenda Mwari. Inini mwedzi wapfuura unonzi mwedzi waMei uyu. Ndine zvakawanda zvekutenda Mwari nazvo. Chekutanga ndanga ndine birthday rangu, zuva 18 Mei. Ndakanga ndiri kukosherwa ndichitarisa pandari, ndiri kutarisa vandakazvarwa nawo mukati memhuri yangu 4. Wese takazvarwa tiri 6, but 4 wacho wese hapana akasvika age yandiri. By age yandiri vese vanga vatopfuura kudhara. Saka ndakanga ndiri kurumbidza Mwari kuti inini nemukoma wangu Mwari vari kutiitira zvakanaka, takapfuura, asi vamwe vedu havana kukwanisa kusvika patiri nhasi. Ndakanga ndiri kurumbidza Mwari zvakanyanya. Ndine vana vairi, mukomana nemusikana. Musikana akagraduata high school mumwedzi uno waMei zvakare. Ndakanga ndiri kutenda Mwari
ndakanga tiri kuona mwana ari kuexcela zvakawanda mumaactivities akasiyana siyana. Saka ndandiri kuzoti Mwari makazviita henyu. Mumwedzi uno waMei uno waMei watabva kupfuura uyu, takanga tiri kutenda Mwari semhuri. Tinogara tiri kunamata papulatifomu ino kuti mapepa, Mwari tiitire zvakanaka tikwanisewo kugara munyika mumwe tine mapepa. Saka one of our family members akawana citizenship mumwedzi uno, mwedzi waMei watapfuura uyu. Saka ndakanga tiri kuzoti Mwari makazviita henyu nezvese zvamakatiitira. So ndoda kuti ndidzoke mumwedzi waJuni, mwedzi wana baba watinovapemberera zvakanyanya, vanova ndivo musoro yemba. Saka vana baba vari papulatifomu ino, kune vamwe vana baba zvakare, vana amai vari kuita two duties, kunge vari amai kunge vari vana baba. Tinokuserebhuretai zvakanyanya mumwedzi uno waJuni. Saka Mwari wazokuitirai zvakanaka. Ndakanga ndiri kutarisa kuti takanga tiri muEaster mwedzi 1 month and a week or 2 weeks ago. Tiri kuona Jesu vari kuedzwa, vari kuurayiwa, vari kuwigwa, vari kumuka zvakare mukufa paEaster ipapapa. On a resurrection Sunday, Bible redu rinotitaurira kuti Mary Magadharini nevamwe vana Mary vakaenda kuguva raJesu. Vari kuda kuedza kutarisa kuti kunozodza Jesu mafuta, asi hazvina kuzoita saizvozvo. Tese tinoziva nhoroondo yacho. Mukupedzesera Jesu akanga ari kutaura nana Mary kuti endai munotaurira vadzidzi vangu, endai munotaurira vadzidzi vangu kuti handei tinosangana kuGarirea. Jesu yakanga ari kupa soko kuna ana Mary. Vana Mary vakaita zvakanaka, vakamhanya vakanosvika vakaudza vadzidzi kuti ndizvo zvataurwa naJesu. On the appointment day, handizivi kuti vanga vakataurirana musi wei kuti tosangana musi wei nenguwai, asi on the appointment day vadzidzi vakasumuka pavakanga vari, vakananga kuenda kuGarirea. Vasvika ikoko pagomo ravakanga vaudzwa naJesu Kristu kuti ngati tinosangana ipapo. Vakasvika vakamuona sekutaura kwaanga aita kuti handei tinonosangana. Bhaibheri redu rinotitaurira kuti vasvika ipapo vakanamata, sekunamata ziya. Vakanamata zvavaisoita mumashure Jesu achiri mupenyu. Asi vari munguva yekunamata iyoyo, kune vamwe vaiti ichokwadi here, ndiJesu here uyu. Vachiedza kufungisisa nekuona kwavakaita Jesu achifa, achiwigwa, vachizonzwa kuti akamuka, vakaramba vane kakudhauta kuti ndichokwadi here. Wazomuona pavakataurirana vakaramba vachingodhauta kuti ichokwadi here. So vakava nenguva yakanaka, vari kutaura, vari kukurukura, muchirungu vanoti vakaita visitation naJesu. Asi nguva payapera yekuti vapedza kukurukura, Jesu vapedza misheni yavo nawo yavanga vavadeedzera, ane manzwi aakataura anova ataverengerwa mangwanani ano, anondikoshera. Ari kuti go therefore and make disciples of all nations. Go therefore and make disciples of all nations. That was Jesus commissioning vadzidzi vake. Besides go and make disciples, vari kudziudzwa kunzi
baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. That was the second commissioning. The third one, teaching them to obey everything that I have commanded you. So, ndozvatiri kunzwa mukupedzesera waswera zuva rese wachinamata wachikurukura. Jesu ari kuita commission the disciples to go and make disciples. Panguva iyoyo zvakare Jesu ari kuita assure these disciples. He assured these disciples. And remember, I am with you always to the end of the age. Ndichange ndinemi nguva dzese. Ndizvo zvakanga zviri kutaurirwa vadzidzi. Endai munoita izvi. Endai munobhabhatidza. Endai munoticha. Ndichange ndinemi nguva dzese. Tikatarisa kumaprophecies, ndinoda kudzokera zvakanyanya kumaprophecies. Isaiah 7:14. Iri kuti izvo, therefore the Lord himself will give you a sign. Look at the young women. Look, the young woman is with the child and shall bear a son and shall name him Emmanuel. Emmanuel meaning God is with us. God is with us. So, tikazvitarisa, Jesu ari kuita assure them, I'm with you always to the end of the age. Ndiro zita rake, Emmanuel, God is with us. Ndichange ndinemi nguva dzese. So, Jesu ari kuita assure vadzidzi vake kuti endai. Kazhinji ukanzi endai, ukanzi ita something, dzimwe nguva une kakutya kaunoita. Ndinozozvigona here? Ndinozoita saizvozvo here? Ndinozodini? But with the assurance yavakapiwa naJesu. Amen. Tiri kunzwika zvakanaka. Amen. Okay. So with the assurance yavakapiwa naJesu, vakunzi, go, do not be afraid, I shall be with you. And also vakadziudzwa zvakare kuti go and be prayerful. Be prayerful all the time. Because mukada kuita zvinyekenyeke muchasangana nezvakawanda. Endai munowa prayerful nguva dzese. And maiona basa tinoona basa raitwa naJesu. Vadzidzi vari kuitwa assured zvakare kuti go and continue. Endai munopfuurira mberi. Munoona kuti inini zvandisisipo mobva magara. Go and continue doing my work. So that was zvakaudzwa vadzidzi kuti endai munoita. Ndiwo chikonzero nhasi tikatarisa X3 yaverengwa nambuya zvakanaka. Ndiwo chikonzero tiri kuona Peter naJohn pana X3 up vari kuenda kutemple at the hour of prayer. Why? Because wakanga vaudzwa kuti you have to be prayerful. Vadikani, you have to be prayerful. Kuti mufambe, kuti muite basa, you have to be very prayerful. So ndosaka tiri kuona Peter naJohn nhasi vari kufamba vari kuenda kutemple kunonamata munguva dzanga dziri designated kuti tinononamata nguva dzakati. Ndosaka mangwanani ano isisu Jesu vari kuenda vari kukomishina madisciples. Isisu we are also disciples and we are commissioned
kunoita basa raMwari. Ndosaka tiri pano paplatform panapa kuuya kuzonamata. Takatsidza kuti ticharamba tiri kuuya kuzonamata mangwanani ega semadzimai sana baba sevakomana nevasikana. At the hour of 3 were disciples vari kuenda. Isisu at the hour of 5 o'clock, 6 o'clock, 2 a.m. tiri kuenda kunoita minamato yedu zvakangofananawo nevadzidzi vaJesu. Ndinonzwa kukomborerwa zvakanyanya vadikani. Regai ndizvitaure nhasi kuti pandinouya kumunamato musi weSunday, the other Sunday ndinenge ndichishanda, saka ndinononoka kuita log in because ndinechigadzirira kuti ndibude ndizonzwa ndizonyatsojoina ndakudhiraivha kuenda kubasa kwangu kure, saka kunondipa nguva yakanaka yekuti ndinonzwa rumuko rwese. 6 o'clock ndichisvika 6 o'clock maridzo inenge yaperawo, saka handinyanyi kuita misi zvakawanda. Asi chinondikomborera ndechekuti pandinoita log on ndinonzwa kuti muplatform umu mauri kupinda umu maane vanhu 35, maane vanhu 40. Amen. Maane vanhu vakawanda, uchireva kuti vanhu vari kuita, vari muzviro zvavo, vanhu vari kuda kunamata. Ini nhasi ndaita log on 3 minutes after 5. Ndasvika muplatform matova nevanhu 20 something already. Saka tiri kuratiradza kuti tiri muzvinhu zvedu, tiri kuda, tinoramba tiri kushuwira kuti tisvike tigozoita zvekunamata. Tiri kunzwa kuti vasvika vari kuenda kunonamata pazambara, pagedhi ravaipinda naro pakanga paine murume. Tangodzwa kuti murume akanga ari chirema kubva mukuzvarwa kwake. We are not told kuti anga ane makore mangani. Hatina zvakawanda zvataudzwa nezvazvo, but anga ari murume akanga ari chirema kubva mukuzvarwa kwake. Murume uyu aizounzwa nevadikani vake nguva nenguva, every day, vachimusiya ipapo, nekuti havasi Peter naJohani chete vaienda kutemple kunonamata. Kune vakawanda vaizomuka, vaizoswera vachienda nguva dzakasiyana siyana vachienda kunonamata. Saka hama dzake dzaizomusiya pagedhi, voenda zvavo kwavanoenda, vachinoita zvavanoita. Chikonzero nei vainomusiya pagedhi? Chikonzero nei vainomusiya pagedhi? Bhaibheri soko raMwari rinotitaurira kuti wamugadzika ipapo, basa rake raiva rekuzokumbira, ndokumbira rubatsiro. So vanhu vaizomupa zvavanenge vainazvo, either cash or kind, ndo zvavaizomubatsira nazvo. And this is common munharaunda dzatinogara. Kune vakawanda vari less privileged, vanoda rubatsiro rwedu. Tikafamba tinovaona varimo manawo mumatraffic lights umo wakamira, vari kuti ndibatsireiwo, vakamisa maplakadzi avo. Wese kumusha kwedu kuZimbabwe kune vane nguva vasina kuenda kumusha. Uchisvika muHarare unotya, especially every hour kubva kuseni kusvika manheru unotya nekutsonga kwakaita migwagwa yedu. Unoona muine twana twakaleiwa muna Julius Nyerere, muna Simon Mazorodze, tichikumbira rubatsiro kubva kuseni. Vana havaende kuchikoro, havazive chavanoita, chavangori kungopinda mustreet. Vana mai vacho vanenge varipo, vanenge vakatogara zvavo mumavhuranda uko, kana kuti vachitendererana, kuti vachiita zvimwe zvinhu, vanongosiya vana mumugwagwa. Chekuti isisu tisina kujaira kudhiraivha. Ini handina kujaira kudhiraivha rodi dzekumusha, handitogoni kudhiraivha
uzonoshaya kuti unopfuura nepapi, because twana twacho tunoita kuti tinenge tuchiita kunge ticharova screen, tichabata screen kana kuti madhoo emotikari. Saka zviri common kwese kwese kuti vari privileged vari kuenda pamhararadzano, vari kuenda vachikumbira rubatsiro, ndikumbire rubatsiro. Ndo zvatiri kuona mangwanani ano zvakaitika kune murume uyu. Ari kuendawo ari kunokumbira rubatsiro. Peter naJohn vasvika, vari kupindawo mutembo, vari kuona murume uyu. Ndikukumbirawo Peter naJohn vanongomutarisa, vomunzwira tsitsi. Pachidambudziko rakaitika ndiri kuti vanga vasina chekumupa. Vakataura vakati hatina sirivha nendarama, hatina, asi chatingatongokwanisa kukupa masikati ano tiri kukupa nezita raJesu, timuka ufambe. Tiri kunzwa kuti izvo Peter naJohani waona murume uyu. Peter akabata ruoko rwemurume rweright akamusimudza, amusimudza kudaro. Ipapo makumbo ake, tsoka dzake, maankles ake akasimba. Ipapo akabva asimba, akabva asumuka. Chakava chishamiso mukati meguta iri, chakava chishamiso. Vanhu vari kutarisa vari kuti what a mighty God, what a mighty God. I can visualize the man achijamba. Bhaibheri paranga riri kuverengwa tanzwa kuti akasvetuka, akafamba, akatamba, akadini, ari kurumbira. Ndakanga ndiri kuona murume uyu ari kuimba, Mwari wakanaka wedu we, Mwari wakanaka wedu we, Mwari wakanaka wakani wedu we, zvangu zvarika. Makore nemakore murume asingagoni kufamba, asi nhasi uno ari kusangana naJohani, naPeter naJohani, kwakumuitira nyasha, kwakumunamatira. Murume uyu kwakutosimuka, kwakutofamba. Zvinova ndiro basa ravakapiwa naJesu Kristu, kuti endai munonobhabhatidza vanhu, endai munonodzidzisa, endai munoita make madisciples. Ndiri kuona murume uyu kutotangawo ministry mushure mekunge asumudzwa kubva muhurema hwaangainawo. Tikatarisa, tikadzokera zvakare musoko redu rinotitaurira kuti kunyange vaimuona zuva rega rega murume uyu achikumbira, ndokumbirawo kana kuri kwedu kwako ndikumbirawo rubatsiro. Vakashamisika. They were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Vakashamisika. Ndiri kuZimbabwe, ini ndakanga ndiri teacher, elementary school teacher. Then later ndakubulawayo pandakanzwa chido chekuti ndoda kuita special needs education. So ndakaenda ku-special needs education. Ndako ndikati, what can I specialize in? Ndakaspecialize in visual impairment. So ndakazoita rombo rakanaka rekuti ndakaenda ku-teaching practice kukapota School of the Blind kwaZimuto kumasvingo. It's a very challenging situation yekuti uri paSchool of the Blind. Vamwe vanoonerera, vamwe havatooni zvachose. Saka
pane vasingatooni zvachose, and kune vane multiple disability, haaone, haanzwe, amwe ane physical disability again, zvese izvozvo pamunhu one. Asi chaizotishanyisa ndechekuti vaikwanisa kuita daily activities avo. Anogona kuzvigezesa, anogona kuzviwachira hembe, anogona kufamba ega kubva mudhomu kuenda kuklasi, achienda right class achidzoka. Chaizotishamisha, but chaizonyanya kundikoshera ndechekuti patinenge tiri paassembly, patinenge tichiita maactivities akasiyana siyana, vakuru vechikoro vaizotaura nevamwe vadzidzisi kuti pamaakupedza kana kuti form 4, pamaakupedza level yauri, enda unonoita basa, enda unonoita zvatakakudzidzisa panapa. Hatisi kuda kuzoswera tichikuona mamukwekwe uri kuti ndokumbira rubatsiro, enda unoita zvawakadzidziswa. Saka ndo mamwe machallenges anosangana nevanhu vane madisability. Semurume uyu aingotorwa achiendeswa pagedhi, achiendeswa apo kuti anonokumbira zuva rega rega. Maybe dai anga akaitwa empowered, pamwe neurema hwake, pamwe aikwanisa kuzoita zvimwe zvinhu zvokushanda nemaoko, aikwanisa kuzoita zvimwe zvinhu nokuti anonga pamwe anoona, aikwanisa kuzoita zvimwe zvinhu, but uyu aingotorwa achingonogadzikwa ipapo nguva nenguva. So tiri kuona kuti it was not Peter, it was not John's power that the lame man walked, but it was God's power. It was God's power. And also simba ravakapiwa kunzi go ndichange ndiinemi nguva dzese, ndo ravapa simba rekusimudza murume uyu kuti afambe. Mwari akanga avaita ashua, go, I will always be with you. Nawo taakuona mabasa evadzidzi kubva kuna Jesu Kristu, zvawakaudzwa taakuzviona zviri kuitwa exercise. Wakukwanisa kusimudza, wakukwanisawo kurapa, wakukwanisa kunamatira, wakukwanisa kuzvinamatira nguva dzese. And ndandiri kuona nyaya yaPeter naJohani vari kurapa munhu akanga akazvarwa ari chirema. Inotidzosa zvakare kuna Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Iri kuti, for surely I know the plans I have for you, says the Lord. Plans for your welfare and not for harm, to give you a future with hope. I have plans for you. Murume uyu maybe akanga atoripo patembo apa during the time of Jesus, but maybe nguva yake yanga isati yakwana. Maybe Mwari aida kuda kuzoratidza simba rake through Peter and John. So healing yake haina kukwanisa kuitika munguva dzese dzakapfuura idzi. Ati tiri kuona healing yake iri kuya munguva yaPeter naJohani. Wasara vadzidzi vari kuenderera mberi nebasa. So Mwari ane maplans neupenyu hwevanhu vake. Mwari ane maplans neupenyu hwedu isisi. Murume uyu akaenda akapindana nemadambudziko. He went through a difficulty in his life. Wadikani haisi nyore kundomuka nekunogadzikwa patemberi kuswera.
mangwana ndizvozvo. His family went through difficult. Haisi nyore vadikani kumusimudza kuenda naye zuva nezuva. Handizivi panguva iyoyo kuti mawheelchair ataanawo nhasi anga ariko here kana kuti kwanga kusina, but they went through difficult mukati meupenyu hwavo mukuedza kubatsira nekubatsiridza murume uyu kusvika muzuva ranhasi ratiri kuona Peter naJohani vari kuti nezita raJesu simuka ufambe, nezita raJesu simuka ufambe. Gore rakapera ndakaita rombo rakanaka. Ndakaendawo kumusha nemwana wangu musikana. Kati gore rinouya pauri kuzogirajueta wakugadzirira kuenda kuhigh school, hatizokwanisi maybe kuenda kumusha, tine zvakawanda zvekuita. Also kubva patakanga tabva kumusha 8 years ago haana mbobvira anga akadzokera kumusha, so that was the first time yekudzokera kumusha. Saka tagadzira taakuenda kumusha, tine shamwari dzedu. June inguva yemaVBS kuno kuAmerica. Vakati, no, you can also go and do VBS kumusha. Tikati mwari kudzwai. Takaenda kumusha kwedu ndekwaMutoko. PaGrace Flow, pachechi iri pasenda paMutoko ipapo. Takasvikawo tikaita VBS yedu, takatenga mafood items aizodyiwa nevana, takatenga mabhuku, mapenzura, chii taizopa vana at the end of the VBS. Tanga tine vatauri, mwana wangu wanga ari mutauri ipapo, shamwari yake mwana wamufundisi Musharo wanga ari mutauri ipapo. Tanga tina baba vaizotaura futi paparengi about drug and substance abuse ipapo. Saka tiri pakauya vana wakawanda, almost 200 vana chete vakauya panengi ipapapo, nevakuru vaizobatsiridza. So tiri pakati tiri kuita izvozvi. Tanga tine vana 2 gurupu revana rese vanga vaine disability. So takaona uyu mumwe wacho tikataura naye anga ane kawheelchair kake. Ndobva taenda pamwe amai vanga vakagarawo pavanga vakagara vaine mwana wavo havana wheelchair. So ndobva tataura nawo. Amai vanga vane mwana wavo 8 years. Unoziva mwana ane disability, asingagoni kufamba, asingadini, bhodhi inoti kure. Amai ava vanobereka mwana wavo kumusana, vatori nejira extra size jira yekuberekesa mwana, because majira ekubereka vana aya haisisiri age yekubereka mwana, haisisiri age yekuti unobereka, but havagone kuva mobile from one place kuenda pane imwe place vachidini vasina kumubereka. Saka amai ava vanobereka mwana wavo kumusana every day kuya kuchechi. Ukatarisa bhodhi yamai ava, ibhodhi yamai Nyamakopi, yekuti neweight yemwana naamai vacho zvanga zvakaoma. Takarwadziwa tikashaya pekubata kuti mai Mwari. Ati munamato wangu eri ngoti Mwari munazotibatsira. Dai patinodzokera kumba kwedu tinoenda kumarestaurant. Saka patinoenda kurestaurant tiri 4, it means tine $100 yatiri kupenda restaurant. Saka takangoti tasvika kumba tikati adikani handei kurestaurant, tikati hadii tabika pamba, $100 toisa pasaidi. Tinonotsvaga wheelchair yemwana uyu. So takadaro tikareiza mari, takatenga wheelchair yemwana. Right now mwana ari pawheelchair, ari kutoendawo kuchechi, wachimupusha. So ndakandisi kutarisa zvakare kuti murume uyu maybe handizivi matakuriro avainoita kuenda naye kutemple, but wandiri kutaura nhasi wekwaMutoko uyu, amai vaibereka mwana wavo vachienda kuchechi. So God has plans for us. Mwari anotuma vanhu vake kuti vabatsiridze panguva yakafanira.
Mwari anotuma vanhu vake panguva yakafanira. Isu takatumwa wese. Tiri kupa umbowo nhasi kuti takatumwa tikaenda kwamutoko tikaona. Hatina kuperera ipapo pakungoona nekunzwa tsitsi, asi takaita action tikatenga wheelchair yemwana, nhasi mwana ari pawheelchair. Peter naJohani vari kuona murume uyu, hatina kupiwa zita rake. Peter naJohani vari kuona this lame man, vakamunzwira tsitsi. Hazvina kuperera ipapo, wakamusimudza nezita raJesu, murume akafamba. So mukati meupenyu hwedu tiri kusangana nemasituations akasiyana siyana atinosangana nawo. Pamwe pacho tinogara tiri kuti zai Mwari, kusvika rini zvichaita here? But Jeremiah ari kutitaurira muzuva ranhasi kuti the Lord has plans for us, plans for our welfare. Tiri kugara tiri kunamata every day. Mwari tibatsirei, especially takatarisana neugare hwedu hwemuno munyika muno. Tibatsirei, dai tawanawo mapepa, dai takwanisawo kuti kushanda. God has plans for us. Mwari vanotibatsira, Mwari vanotitungamirira. Tiri kuona, tiri kunzwa matestimonies ari kuitika kuti Mwari vatiitira zvakanaka, Mwari vatiitira zvakanaka. So murume uyu wandiri kutaura nezvake anga ari lame uyu, today is his day. Today is his day. Paasangana na Peter na Johani. Pane vanhu vakawanda vaiuya pa-platform panenge pachechi apa, pa-temple apa. Ati today is his day. Yaasangana na Peter na Johani. And Peter healed him. Mwari anga ane urongwa hwekuti zvizoitika munguva yaPeter na Johani. Plans to prosper and plans not to harm him. So akanga ari kuzoenda, ari kutenda Mwari. Mwari wakanaka vadikani, Mwari wakanaka vadikani, Mwari wakanaka vadikani. Handandiri kutarisa this text yaPeter na Johani vari kurapa munhu uyu. Tanga ndiri kutarisa, tiri kutarisana nemwedzi waJuni, mwedzi waana baba. Ndi musoro yemba yedu, musoro yedzimba dzedu. Kuti mumwedzi uno vana baba vese mune basa rekuita nguva dzese, asi mumwedzi uno tiri kukuserebretai vana mai sevana, tichikutendai nezvamunotiitira mukati meupenyu hwedu. Musanete, but go, rambai muri kuenda sekutaura kuri kuita Matthew. Go ye therefore and make disciples. Urirai mberi, muchingoramba muri kutinamatira, muchingoramba muri kunamatira mhuri, muchiramba muri kusenzera mhuri. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Tese tiri paplatform pano. Mwari vari kutituma kuti tiende to go and make disciples in our families, in our communities. Mumwe munhu avunza kuti how can I make disciples mumhuri mangu? How can I make disciples in community mangu? Kune vese vakaitawo senini vari mudiaspora sezvatirishi, tine machallenges akawanda mumafamilies. Munhu wese akatarisira kwatiri, dai ndawanawo rubatsiro, dai ndadini. Pamwe pacho you do your best kuita rubatsiro, asi unoita kunge vaendesa marasha kuhangi, asikashirikike. Ati Mwari ari kungotitaurira kuti endai. How can I make disciples? Let's go and preach good news all the time. And kuno kuti akaitirwa rombo rakanaka, tine maplatform akawanda.
vasikana nevanamai kana baba murumuko rwunuru. With the little time yaunenge wawana ukaona kuti inini palunch yepanapa inini I'm free, go and attend munamato wa 12 Central Time prayer line unouwana uriko. 8 o'clock tapedza taneta tazorora tabva kubasa, go and attend munamato. Mwari vanenge vaine chinangwa neupenyu hwako. Unosvika uine rako soko ikoko prayer line ikoko na 8 o'clock 9 o'clock Eastern Time. Let's go. Musi wesondo takazorora takamirira kuenda kuchechi. Izvozvi manje taakutogadzirira kuenda kuchechi. Mukai, ngatimukei tiende kuprayer line tinononamata. Mwari vane chekuita neupenyu hwedu. Tinosvika tichinzwa Mwari vakatirongera mukati mezuva ranhasi. Zuva rega rega Mwari vane zvavanenge vakatirongera. So God has plans for us. Plans to prosper, not to harm. Hapana chinotikanganisa kana zviri muurongwa hwaMwari. But inotiita kuti rinotisimudza from one level to another. Rinotiendesa pamusoro tikwanisa kupfuurira mberi neupenyu hwedu. How can I make disciples? Helping the need. Ngatidzokei kumusha kunoku tine vari kunoku vari kuda rubatsiro. Ngati ngatidzokei kumusha tinonobatsira. In whatever way yaunokwanisa. Ngatisazotarisai kuti kuchataurwa kunzi asi let's go and help the need. Mumhuri medu imomo varimo vakazara vari kuda rubatsiro. Tisingatiitei rutivi rwedu. Mwari vanozopedzisawo zvinhu zvacho. Let's continue, Adikani, making disciples of Jesus. Let's continue praying for our children. Tiri kuita nguva nenguva tinoramba tiri kuya paplatform pano tichingonamata vana vedu Jesu, vana vedu Jesu, and other children, other people's children. Uzi tikanamatira vedu chete tichisiya vevamwe vanouya vakaita pollute vana vedu through my peer pressure, through my drugs, through whatever. Let's pray for our children and other children. Ndakanga ndiri kubatikana zvakanyanya. Ndiri kuita celebrate mwana wangu ari kuita graduate. But kune vamwe vana vasina kukwanisa kugraduate. Ipapo. Nemakai, maybe haana kungosubmita hake zvimwe zvinhu, maybe aingosarira mashure, maybe aidini haana anomupushawo kuti dude ita mwanangu ita. So uyai tizoramba tiri kuwanamatira vana vedu ava. Mwari vanotiitira zvakanaka. And Mwari wakati assure that he will be with us always. Ngatisatyei, ngatisanetei, asi ngatirambei tiri kungoanamatira nguva dzese. Mwari vanotiitira zvakanaka. Mukupedzisira ndiri kungoramba ndiri kudzokorora masoko ari kutaurwa naJeremiah, ari kutaurwa naMatthew. Go and make disciples, teaching them, baptizing them. Go. Jeremiah ari kuti the Lord has plans for us. The Lord has plans for our children. The Lord has plans for our community, our bigger family. God has plans for our church. Tikatarisa kumusha chechi yedu haisisina kumira zvakanaka. Wekumusha vaichema nechechi yekuAmerica. But ezvinezvi tiri kuchema nechechi yedu kumusha. God has plans. Tinoziva one day tichawana mhinduro, tichawana zvinotigutsa, tichanyaradzwa patinenge tiri kuchema, tichasimbiswa pese patinenge tichirwara. God has plans. Dzimweni dzenguva inogona kutora nguva yakareba. It may take time.
asi nguva inosvika chete. So Mwari wazotiitira zvakanaka vadikani. Mwari wazoramba wari kutitungamirira. Mwari waramba wari kufamba nesu. Mwari wakatotaura nechekare kuti I will be with you always. I have plans for you. Muzita raBaba neremurumbwana nerimweya anoyera. Amen. Nguva kumubati wechigaro. Amen, amen. Mazita kunga pesa kuende recording. Amen. This session is